muri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tatekedza timbotiza nzvimbo yekwaRusape timbodzokera kwaMutoko, asi ngoma ndiyo nyaya yengozi. Nhasi unoka tine nhau yengozi yaB. Ndingade kukuzivisai kuti patakakupai zvikamu zvapfuura pataita nhau yekwamasawa, takasangana nemachallenges akati siyanei. Chekutanga ndechekuti mukomana wokuviga ega vana takamuendera pakotwa timbokurukura naye katiudze kuti zvakamira sei, chii chakatora nzvimbo, asi mwanakomana haana kukwanisa kubatika panzvimbo. Takaedza nepese pataigona kuti timuwane, haana kuwanika. Akambotanga achadaira foni akazopedzisira asadaire, vatangozva kuti aiwa haasi kuda zvokutaura nesu. Naizvozvo muri yeZimbabwe takasvikira kudzoka tisina kukwanisa kutaura naye mwanakomana achiti aiwa inini haana kuramba as such, asi kuti anga asisabatike pafoni. Ndokubva tazoenda paya makatona taakuti tsidzo tichiona hanzvadzi yake. Tadzokera Harare, foni yazopinda zvikanzi mukomana Shamba ndoda kutokuonai zviri serious. Uyu atikutaura nezvake munin'ina waB, wemudumbu rimwe chete, amai vamwe chete, baba vamwe chete. Ndikati koma kuda kutoona kwakanaka here? Zvikanzi mukoma zvina hazvina kundimirira zvakanaka, uyai ndizokurukura nemi ndiudze mhuri yeZimbabwe chokwadi chezviri kutora nzvimbo kumba kwedu. Vana vangu vari kurwara, mukadzi wangu ari kurwara, inini wacho zvinhu zvakawanda zviri kundishungurudza. Saka uyai mukoma tizokurukura. Ndicho chikonzero chaitaka kuti tinge tichiuya kuno kwamasawa muzuva ranhasi. Vachatondera nzvimbo ino ndofunga patiri apa munopatondera. Paripo pakange pakamira mapurisa paakauya paya kuzotora vakomana vavakasunga kuti vaende navo panhau yekunge vakange varipoterwa naB kuti ndivo vakange vamupisira imba. Naizvozvo tiri kusvika pamba pamasawa kuti tinokurukura kanaye mwanakomana tigonzwawo kuti sabhuku vanoti kudii. Toda kunzwawo veukama vavakidzani kuti vanenge vachiti kudini nenhau iyo. Chiiko chadzudza kumwanakomana iyeB asina waakauraya? Naizvozvo ndipo pano pamba pamasawa patiri kusvika kudai izvi. Regai tinzwe kuti zvakamira sei, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Muri yeZimbabwe muri rudadiso. Nhasi rarimwe zuva, ndiko kupindana kwemazuva. Nguva hadzimire kufamba. Nhasi uri kufara, mangwana uri kusuwa. Uri kusuwa nhasi, mangwana uri kufara. Tadzoka zvakareka kwaMutoko, kwamasawa, kunhau yaB naMandi. Chandingade kukuzivisai ndechekuti pazuva ranhasi kuuya kwadaita, handina kuuya kwamasawa kuti tiudzei nhau kuti dzakamira sei, asi munin'ina waB anosiyira naB ndiye ati vane Shamba svikai kuno, ndosaka ndauya. Naizvozvo takuda kumupa mukana ataure pachivhitivhiti kuti chii chaita kuti ange achitidana. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndinoitwa Isaiah Mutize. Ndiri mwana womhuri kwamasawa. Ndinotedza nawo naB. Inini ndikusangana nedambudziko rekurwarirwa nevana
nekufirwa newana zvisina tsarukano. Saka dambudziko hombe ranyanya kunetsa mhuri yeZimbabwe ndeyekuti iko zvinezvi pese panangofamba zvinongoudzwa zvimwe chetezvo. Kana ndikati ndifambe nemhuri kundonobatsirwa ndiringoudzwa dambudziko rekuti mhuri menyu mune ngozi irikuda kuripa, mhuri menyu mune ngozi. Saka ndauyawo kuti ndibatane nevamwe vakaenda kundonoripa, ndiripo sezvakaita vamwe. Ndo chishuwo chihombe chandiunza kufamily yangu. Kurwarirwa kwamuri kuita kwakanyatsomira sei? Ndo patoda kuti munyatsotitsanangurira ipapo. Ndikusangana nedambudziko hombe rekurwarirwa newana zvakaita sekuti mwana anogona kungomuka akazvimba musoro, akangoita mapundu musoro, kana kungomuka mwana akaningirikina achingopisa mwiri, asingataure, kasingadye, kasingafambe, akangonyarara mwana. Ndoenda naye mwana undonobatsirwa. Ndiringoudzwa zvimwe chete zvokuti mwana ndiri kuona hamuna undonobatana nevamwe vakaenda kundonoripa, vakaenda vamwe kundonoripa, imi makasara. Saka ndiri kuona mhepo iri kuti ikauya iri kusvosaidzirwa kwamuri imimi, iri kuti mhepo ikatumirwa kumuridzi nyakupara mhosva, iye aribva azvionawo nezvaanoona nazvo, aribva aisaidzira kwauriwe. Saka ndo dambudziko hombe randonyanya kusangana naro, nekufirawo zvekare. Ndikangoti iko zvinezvi ndakwanisa kufirwa nevanhu vanokwana kuita 3 zvisina tsarukano. Vanhu rudzi vana venyu? Ndikafirwa nemudzimai, ndikafirwa newana. Vana vangani? Wana ndikangoti 2. Ndimi zvakare mune nhau yatakanzwa kuti makanoviga mwana muri 1. Chii chakaitika? Zvakaitika ndezvekuti ndakarwarirwa nemwana, arwara mwana ashayika, ndikauya kufamily. Ndauya kufamily ndakatsanangurira weukama wangu, hama dzangu, ndikati ndozviripo, ndashayikirwa nemwana. Hama dzangu dzikanditi iko zvinezvi hatisi kukwanisa kunge tichibatana tese nekuti pakaenda kundonoripa vamwe imi manga musipo. Saka mungatotsvake vamwe vamungabatsirane navo kusvikira maenda kundonoripa, ndo zvingaita kuti tidini tikozobatana tese. Saka ndainge ndine wandanga ndinawo ana mai guru wangu nemhuri yangu, ndakanowiga takadaro tingori 4, inini munhu wechirume 1 nemadzimai 3. Imimi ndimi munoteedza naB? Hongu. B mukuru kwamuri? Buda ndibudewo? Chokwadi. Makambomubvunzo here kuti ko mukoma sei nhau yatiri kunzwa yakamira sei? Akatiwo chii? Chokwadi, nhau ndingangotongoti isati yatotanga taitofambidzana tichitotaudzana zvese zvaiitika, but pakangotanga nhau iyi iye akangotanga kungozvitsamburowo ega, akusatoda zvekutotaudzana neni, zvokuti tingatoti dzakazosara nhau dzese dzotoitika tisingachatonzwirana. Iye akutoita zvake, isi takutoita zvedu. Saka muri kuti imi musiri kubatana naye pane zvese zvaiitika? Sure. Ko imimi sei musina kubatana nevamwe kuenda kunoripa? Inini ndikangoti kungobva nhau dzese dzichitanga dzekundonoripa ndaive pamwe chete nevamwe, asi ndakazokoniwa pakuti mafainal pakaenda kunoripa vamwe indairwarirwa nemwana anga atori serious. Dhei racho rakatienda kutonoripa vamwe inda ndine mwana anga atobva pamba ndaenda kunomubatsirisa atori serious. Saka handazokunda kunge ndichiuya kufamily kuno vamwe. Asi mune here 1 munhu wamumhuri menyu amakataura kuti wedu inini ndachida kubatana pamwe chete nemi, asi honai zviri kuitika kwandiri handisi kukwanisa kuuya, ugowa umbowo hwamangwana hwokuti sei manga musipo? Sure.
aripo wandaikomunicata naye ndaikomunicata nemunin'ina wangu Lavhu achindudza mukoma iko zvine zveurongwa hwapakati kudai machikwanisa kunge muchidini muchisvika nasuna. Lavhu ndo mumhuri menyu futi? Ndio mufamily but mwana wamaiguru wangu. Ari pano here izvozvo? Waripo. Asi maziro amunoita nhau iyi kubva ichitanga kuzosvika vamwe vanoripa, imi muri kuona zvinhu zvechokwadi here zvaiitika izvo kana kuti pane kuvengana kwemumhuri kunenge kuripo nekuwandirana? Nekuti toziva kuti mhuri kana yakakura ine zvakawanda zvinoitika kwairi, vamwe pacho kuwandirana. Ndinoti ichokwadi zveshuwa. Ingozi yakaparika mufamily medu, mudzinza medu, ichokwadi ingozi. Asi kungotiwo chete sevanhu vanenge vasingadi kubatirana pamwe chete, vamwe vanenge vachitova kunyeba vachisaidirana, vamwe vanenge vachidawo kudya, vamwe unongoziva zvinoitika mumafamily, vanhu vanosarudzana. But ndinoti ichokwadi zveshuwa nekuti ngozi ichitanga pakatopiswa dzimba ndandiripo dei racho dzimba dzakatsva ndichiona, but ndakazoshamisika vana vakaendeswa kumapurisa vachisungwa vachinzi dzapiswa navanhu. Zvakatoshamisawo kuti kuenda pakusungwa vanhu pachinzi dzimba dzapiswa navanhu, asi idzo dzimba dzakatsva dzega. Lucky enough dzakatotsva dzimba ka zuva ranga ratosimuka zvokuma 7 o'clock munhu wese achiona ari pachivanze chake dzimba dzichitsva 1 by 1. Saka zvinhu zvakaita kuti vanhu titange kuzotya zvikuru sei pakatanga kusungiswa vanhu kuti kuenda nhau dzakadai dzakusungiswa futi vanhu. Mumburi wangani mumhuri menyu? Muri medu iko zvinezvi tiri 7. Muri 7? Saka tingati isusu vari kusangana nematambudziko pari zvino vangani? Iko zvinezvi vasangana nematambudziko muri medu tiri 2. Imimi nani? Inini nehanzvadzi yangu imwe iri kundonobatsirwa iri kwaBhora. Iri kuchidzidzo? Ndimi chete sofa? Ina hangu sofa ndini ndazvipira kuti muri eZimbabwe dai ndachikwanisa kubatsirika sezvakaita vamwe vangu, ndakwanisa kundonoripawo zvakaita vamwe pandakakundikana didini ndichitangira hangu ipapo ndisvike kunobatsirwawo ndibatane nevamwe. Ko iye B tiri kunzwa kuti haasi kukwanisa kurara mumba, ari kufuma ari panze, zvakamira sei chokwadi? Ina hangu ipapo handina umbowo hwakazara nekuti iko zvinezvi communication naye handisisina, handichakwanise kutaura naye kana pafoni kana kuonana face to face, handichataure tese. Asi ndakangodzowo sekudaro zveshuwa mukoma wako havachakwanise kudini, havachakwanise kurara mumba zvakanaka, havasisina peace. Kana neniwo zveshuwa kumashure uku before nhau idzi taisisangana mabasa medu matoshanda, but iko zvinezvi ndane time ndainenge niere 1 year chairo asati asangana face to face. Chii chakaitisa kuti mukate communication? Tikangoti pakawakwa makuwa ivo vane kurudziro yavaititawo sewana umbama kuti imi musaende kunowaka makuwa amudharawe, musawanike pamakuwa, musawanike pamacontribution. Zvinova zvakandikashamadza ino kuti kana mukoma wako achikuti usawanike pamacontribution, usaende kumakuwa kwamudhara wako, zvirumborewe. Saka semunhu andakurawo ndikaona kuti zvinhu zvacho hazvidini ba, hazviite ba, ndikangoita sarudzo yangu ndega. Saka imimi kunze kwokurwarirwa nevana mune here rimwe dambudziko ramusangana naro imimi sedunga munhu pachezvenyu? Rakatokurisa. Nderei? Rakatokurisa zvokuti randiri kutotaura iri kai ndo rinogona kutova diki rori rekurwarirwa nekufirwa. Ndingangoti nhau dzese zisati dzatanga ndini munhu akatanga kusangana nematambudziko anorwadza zvisingaite, uyezve akawandisa zvokuti mamwe acho togona kungotaura muchidimbu. Taurai. Ndakatanga kusangana nemadambudziko ekuti ndaiti nini zvese zvandobata nemaoko angu, zvimwe ndaigona kungoona mari isisi mumba
zvimwe ndaigona kutoti ndine mhuri kumba yaitondibatira mapanga kuona ichiboirisa mafuta kumba tisingatogare zvakanaka, especially pamari. Right, ndaive nemota, ndakatengesa mota yangu, ndatengesa mota ndikaisa mari mumba, ndikadivhaidha mari semunhu ndaive neprogramu nemari, but ndakangoshayiwa imwe mari yaive mumba. Ndikatombobvunza mhuri, ndikaenda zvakare kushopu, zvakare ndine shopu, ndikatarisa imwe mari yandandakachengeta ikoko. Ndaichengeta ndakangoikamura, ndakatengesa mota yangu zve3.2 vanakamura 2000 vanachengeta 1.2 vanasenzesa. Ndakangoshaya imwe 1000 kumba, imwe kushopu 1000 ndikaishaya. Ndikatanga kunetsana nemhuri, ndikatanga kufambira nhau idzodzo. Ndichida kunyatsokunzwisisa kuti mari ingadaro yatorwa nani, but ndaingonzwa kuti mari iri kungosambasika, unoona, nemhepo iyoyi iri kungosambasika. Ndikatomboti zvida pamwe mafanisi, zvinhu zvekudini zviri kuitika, rega ndiwedzere kufamba. Ndaingowedzera kufamba, but ndaingonzwa kuti matambudziko ese ari kungobva pahondo yengozi. Nekuti makuhwa anoti mukoma wenyu akaromba, uyezve imimiwo makaromba, munoda kuti kudini mashoko iwayo? Right, nditanga hangu kwandiri inini. Ndikatongoti ndakatombonzwa vanhu vachidaro pakashayika, handichaziva kuti ndiani anga ashayika, mukadzi wemukoma wangu kunoku. Patakamboya kunoku nemota, ndaya kunoku nemota ichiri nyowani, ndichangobva kutenga hangu mota, ndikatonzwawo makuhwa achingoti mukomana anenge asisiri right, unoona. Saka ini semunhu ndisina zvandaiziva, handina chatakakwanisa kubvunzana newanhu, ndakangoti rega ndingosiyane nazvo. Saka nekuzogarawo kwedu nekutaurawo kwevanhu zvida vanhu vakazonyatsooonawo kuti zveshuwa munhu akabata here kana kuti hana. Asi ini nayo ndichitori mwana mudiki, handina chandinoziva. Ndakangokura ndichiteedzera mirayiro yamudhara wangu. Mudhara wangu waenda kuchechi, hawana zvimwe zvawaiita zvokuti ini nowa handina chandinoziva. Ndakangokura ndichingoenda kuchechi zvokuti kana kuri kungotaurwa uko kuti muningino wacho anobata ndakasununguka kuenda kana kwese kunoda kuti tidini tiverify kuti zveshuwa here ndine chandakabata kana kuti chandingaziva chiri maringe nemushonga. Kuna mukoma? Right, kuna mukoma wangu handiwarambire, handiwabvumire, asi kumatambudziko ari kusangana nawo kubvira mumba medu chaimo, kuzosvika kune dzimba dzese nekufemiri ari kutaurika sekudaro. Inino pachangu hangu sedunga munhu tine matambudziko andaisangana nawo ndichienda kunobatsirwa, ndichiudzwa zviri kuitika kubvira mumba medu macho namukoma wangu, ndichitombovaudza zvimwe zvacho vachidini vachiramba. Especially ndakambosangana nematsaona chaiwo nemota 2 times, twice in 3 months time. Ndakatangambosangana netsaona ndichitenda kuHarare masikati machena towards kuTogeto. Right, ndikapona ipapo ndikasangana nemwe tsaona zvikare ndichibva kubocha kwaMutare mutauni usiku kuma2 AM. Right, ndasangana netsaona kudaro ndikatanga kuchifamba zvakasimba, ndikati zvinhu zvaitika izvi handinazonzwisisa, rega ndifambe ndimbonyatsonzwisisa kuti zviri kubva nekupi zvichienda nekupi. Saka pandakafambawo inini ndaingonzwa zvikare zvichirerekera kunani kuna mukoma wangu. But mukoma wangu ndaiti ndikavabvunza kuti mukoma mungauye neruzivo here nezvinhu zvekudini zviri kuitika, vaiti handina chandoziva. But hapana kuzoita hapo time ndo pakabva patanga nhau dzese idzi kudini kuitika. Ndakaenda nevemhuri yenyu kuChipinge, ndakubva ikoko ndakaita accident patollgate apo reShamva. The following day ndakaita accident yandisina kuburitsa paTV. Pakaitika 2 accidents ne2 motokari dzakasiyana.
mungazvilinganise here nedambudziko ramamusangana naro rematsaona? Ya ngatoti like setsaona iyo yamakaita inino ndo the first tsaona yanakatotanga kutoitika. Indakatoita tsaona yekuti ndaitove muright of way kuchibvawo dzimwe mota, saka yakangoita siyatsika mabreak kuchinaya bvayangorusa control bvayauya kudivi randandiri bvayarowa first mota yanga iri pamberi pangu bvaendeswa musango bvayachinanga inini machi kunondorwa front bvayandorwa paside vanoenda futi musango kuona bvayazorwa futi imwe yanga iri mashure bvaenda futi musango futi dzimwe dzitu idzi padzanyatsoita aiwa padzanyatso kudhemejeka zvakanyanya. Mudzimai wenyu pane zvaari kusanganawo nazvo here? Mhuri yangu ya irosangana nedambudziko rakaita sekubreedha. Ndo chinhu chikuru chanonyatsangana. Vanogara vachingobreedha padiki padiki ngekuti every month yega vanogara vachingobreedha. Uchibreedha kudaro kana ukaita mhuri kana ukaita mwana agare zvakanaka anenge achingorwara. But ukaenda kunobatsirwa kwakasiyana siyana uno uchingodzwa zvimwe chete zvokuti murume ndikuona une mhepo yengozi like now so yatoripwa kudai zvachitochinja manje mabatsirwa acho manje atosiyana nekumashure iko zvine zvayatoripwa kudai so vakutotsanangura unobatsira vachiti ndikuona mhuri menyu mune ngozi asi ngozi kune vamwe vakaenda kumuripa imimi hamuna kuenda kumuripa ndiri kuona mhepo iri kuti ikatumirwa kune nyakupara ngozi kunyakupara ngozi ane zvake zvaakabata zvaari kuvhara nazvo ngozi saka ari kuti akatumirwa ari bva aisaidzira kunani kwauriwe iwe haona zvauri kukwanisa kuvhika nazvo iri bva yangonosvika ikokoko iine power saka zvazvakanaka kuti mudini muende kundonobatana nevamwe muripe ngozi mukwanise kuchenurwa sezvakaitwa nekuti irongoti ikatumirwa mhepo iyi ikasvikira kwaari iye yakupara iye ane zvake zvakanazvo ari bva yangoisaidzira kwauri ibva yangonosvika kunani kwauriwe zviri pavo saka zvazvakanaka kuti muende kunodini kunobatana nevamwe muripo bva ipapo ndikaenda futi pamwe pakangotova zvimwe chetezvo ndikaenda futi pamwe panokwana kuita 3 ndichingonobatsirwa ndichitaura zvimwe chete zvinova ndizvo zvazondisunda kuti ndiwe kuno ndatoona kuti hapana imwe way forward kudzeko kutenda kunodini kunobatana nevamwe ndoripawo ndorarama upenyu hwakanaka. Right, kunze kwekusawirana kwenyu imimi naB mumhuri yenyu tikutaura vemudumbu mumwe chete makabatana here? Right now hatisina kunyatsobatana nekuti pakangoitikana kuti imba yedu yakabva yakasheka zvisingaite and kusheka kwacho kwayakaita ndekwekuti vamwe vana vandosiyirawo vaning'ina vangu nehanzvadzi vamwe vanenge vachiteerera vakuru zvakaita semukoma wangu naamai vakandibereka vanenge vachiteerera amai vavo vabereka nemukoma wavo. Ini ndakangozvionawo ndega ndikati no inini mararamiro atiri kuita nezviri kuitika izvi chikuru ndikaenda hangu kumaprofita chienda kuna vanobatsira ndimbonyatsonzwa kuti zviri kubva nekupi zvichienda nekupi matambudziko ari kubva nekupi achienda nekupi saka indikawana zvandiwana ndo zvinopusha kuti ndibatsirike ava mawanga wandotedzana navo ava zvichida pamwe havana matambudziko avari kusangana navo but hanzvadzi yedu 1 iyoyo iri kuchitsidzo zveshuwa yakusangana nematambudziko iwayo emhepo iyoyi. Mune umbo here hwekuti rusangana nemhepo? Umbo ndingati hwapo nekuti ukazonzwa vanhu 3-4 nepaari kubatsirwa vachitsigira kudaro handingaonesi kuti manyepo. Kosei musina kuenda kunoonawo hanzvadzi yenyu iri kurwara? Ndakatoenda ndikatoti ipapo paatori ndo pakashayikira mwana wangu ipapo paatori ipapo ndo pakashayikira mwana wangu saka ndakatoenda ndatopendwa zita rangu zvakashata ndikazotonopa umbo kuti no munhu akafona achiti vharai mhepo isabude handisireni handisireni hangu ndakadini ndakafona wakatoti kune akafona achiti vharai mhepo isadini isabude achitoda kuti mboiti idini
ibudeba. Ndikatoonana nehanzvadzi yangu nanhasi uno tontombotaura. Akambokutsanangurira here dambudziko rake? Akatsanangura. Achitaura kuti ari kukarara? Akatotaura akatoti inini mukoma ndanzi mhepo iri kubata pandirika iri kufanira kuti yengozi 2 or 3 but yekutangisisa ndiyo yamandi ndo mhepo yekutanga. Nekuti isusu patakamuona kuchitsidzo akati ini ndauya panapa ndakazvitakura saka ndozvandiri kubatsirwa. Handingazivo zvida pamwe ndo zvimwe zvacho zvaakubatsirwa asi inini pandakaendawo panguva yacho ndakaenda iri December, mid December, ma15 kusvika kuma20. Atone nguva ariko? Handingazoigeja hangu kuti yakura sei pandakaenda zvikuma20 December. Ndikamusvikirawo kutaura naye ndikatonzwawo nhasi achitsidzo ukangotaura same problem kuti ndozvikuitika pane hanzvadzi. Alright, saka mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe munoda kuvaudza kuti chii? Ini nangu mashoko angu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ndinoti zveshuwa ngozi irimo mufamily medu and zvechokwadi kuti yakaparika asi chakangonaka kana zvinhu zvaitika saizvozvo zvine zvida kuti zvidini zviripwe zvipere. Hakuna madzinza asina ngozi, hakuna kusingaparwe mhosva. Chikangonaka kudini kungoti ukanga wapara mhosva yako zvakapinda kunaka kuti zvichiri pakanaka wongobvuma zvinhu zvobhadharika zvinhu zvoripika nenguva zvopera than kuramba uchiramba zvinhu zvichikanganisa vanhu zvichitarisa vamwe vasina kupara mhosva kuti varamba vachirwadzikana mukurarama zvinhu zvakashata. Nangu ndinoti hangu pachangu ndakasara nevamwe vomwe zveshuwa kuenda kunoripa asi kwakusiri kudawo kwangu ndakasara nevamwe nekuda kwokuti ndaitove nemwana airwara anga atori serious patime yacho akaenda kunoripa pakazoshaika asiri iye pakazoshaika. Saka iko zvinezvi ndauya hangu kuti ndinosimudzire pandakasira ndinopedzise zvakasara zvasina kubvisa ndibatane nevanhu. Kurunzi maona naB mukoma wenyu ndapi mashoko amungade kutaura kwaari? Iko zvinezvi handina mashoko nekuti patakasidzira kucommunicata tese taisingatonzwanani saka ndikatongoti ungomhoresana yes zvotopera. Handina mashoko nekuti patakasidzira pacho kutaura tese zvakanaka tikatadza kunzwanana pakatodarika. Ndinonzi Lincoln Mutizi ndiri mumhuri yepaMasawa. Ndichida kutaura nhau yanga iri kutaurwa nemukomana uyu. Chokwadi mukomana uyu akauya kumba kwangu achida kuti timupewo zano semunhu ari kuti ari kutambudzika. Saka auya akati baba ndauya nyaya yangu ndeyekuti upenyu hwandiomera handichararame zvakanaka. Tikati nemhaka yei uri kuti hauchararame zvakanaka? Akati matambudziko ekurwarirwa nemhuri nevakadzi nyangwe matsvagiro andaita pfuma mabatiro andaiita sandiwo andiri kuita nhasi. Saka mukufamba ndichitsvaga zvikonzero zvasakisa kuti upenyu hwangu hudai ndiri kunzi vamwe vako vakaenda kunoripa asi tiri kuona iwewe hauna kuenda. Saka enda unozazisa chikamu ichocho ndokuti upenyu hwako hutambanuke huite zvakanaka. So kuuya kwandaita kwamuri ndiri kuti mundipewo zano kuti ndofamba sei ndobatsirika sei. Ini mubvunzo wangu wokutanga kumubvunza ndakamuti iwewe uri kudaira here kuti mumusha medu mune makaparwa ngozi? Akati chokwadi ndiri kudaira kuti ngozi yakaparwa. Ndikati so kana wanga uchidaira kuti ngozi yakaparwa waiwa ikupi vamwe vachienda kunoripa?
chii chakakutadzisa kufambidzana nevamwe? Akati mazuva iwayo ndakasangana nedambudziko rekurwarirwa nemwana, ndo zvakaita kuti nditadze. Musi chaiwo watosimuka kuenda kunoripa ndakanga ndatobuda nemwana airwara. Akati nyaya yako iyo unofanira kuita serious nayo, kwete kuita sekuti uri kuda kutinzwa kana kuda kutamba nesu. Kana uri pachokwadi mira zvine simba, kana uri kusangana nematambudziko zveshuwa taura chokwadi, kana pane zvauri kutsvagawo wosiyana nani nesu. Akati aiwa, inini kutouya kwandaita kuratidza kuti ndiri kutambudzika ende handisi kunyeperai, ndiri kutaura ndiri pachokwadi changu chose. Ndo pandakamuti inini kuti ndikubatsire ndiri ndega ndingazvitadzi, handizvikwanisi kuti ndikubatsire ndiri ndega, asi zvakutoda kuti ndataurirawo vamwe kuti mwana auya ane dambudziko raari kusangana naro paupenyu hwake. Kana taungana ndo pachabuda mhinduro yakanaka. Asi chandoda kuti ndikuzivise ndechekuti iwewe chao chinotoita kuti uende kunoripa kutaura nemhepo. Ndio chinhu chekutanga chaungakwanise kuita. And mukutaura nemhepo kwako zvinoda weDrumas Media waripo zvekare vachizokuinterviewa vachitorawo mastatement ako aunenge uchitaura. Zvareva kuti tinenge taane nzira yemamwe mabatsiro atinokuita, asi isu sevanhu hatibatwe nemhepo, hatina dzinza nekwatakaenda kunoripa, hatina imwe nzira yatinokukwanisa mabatsiro kunze kwekutoti utaure neiye ari kubatwa nemhepo iyoyo. Ndo basi matauriro andakaita nemukomana. Ndofunga pane patisina kunzwisisana. Ndichitaura nemukomana kuti iwewe paitwa zvimwe zvese zvine mhuri vachienda kunoripa wakanga usipo, chii chakakutadzisa? Akataura nhau dzeurwere. Ndo pandanga ndiri kuda kunzwisa kuti akauya here akati baba handisi kukwanisa kubatana nemi paprogramu yamuri kuita nekuti ndine dambudziko iri. Kwete, isu hatina kukwanisa, haana kutiudza kuti ane dambudziko, asi akatozongozvitaura ipapa nhasi auya saizvozvi. Ndo paakatiudza kuti pamakaenda kunoripa paya ndakanga ndine dambudziko. Nekuti chaita kuti ndimubvunze izvozvo engeri nhau yekuti ndaenda kutofunga kuti baba imi ndimune mhosva akakuudzai mwana, imi hamuna kuudza vamwe vese kwamasawa kuti ndo zvataurwa nemwana. Zvichireva kuti kana tazosvika stage yatiri titauza kuti aiwa hatina hedu kutaura, asi akanga ambokumbira. Kwete, haana kunge ambotionesa chimiro chakanga chiri mumhuri yake. Isu taitongotaura naye tichise mhuri sedzinza, tichiti vanhu uyai tiungane tiende kunoripa. So takangoona sekuti bozi kune mhuri dzakawanda dzisina kuuya, vasina kukwanisa kufambirana nesu panguva ipiyo iyo. So takangotora sekudaro kuti vanhu vamwe waenda wodivirawo, isu saenda diviredu. Ndo maonero takangozviita. Alright. No, maita basa. Azoita ndidane apo. Ndanga ndichikubvunza ini kuti pane here mumhuri wakaenda unotaura kuti handisi kukwanisa kunge ndiri pamwe chete nemi nekuda kwematambudziko andiri kusangana nawo. Aiwa, inini handina kwandakakwanisa kunge ndichifamba ndichiuya ndichitaura, asi kuti ndakangoita zvepafoni nekuti mwana anga atori panguva yekuti haasi kana kudya kana kuona kana kusvinuka kana kuyamwa chai. Muri kuona ndandatobuda naye ndakutongoti anytime mwana anogona kudini kungopfuura. Nekuti ndakambonzwa makuhwa ekuti B akataura kuti anenge aenda uko kunobatana nevamwe anenge achitorawo kuti zvishokwadi, ari kutenda kuti zvishokwadi ndakauraya. Zvinova ndo chikonzero chakaita kuti ruzhinji rwomurwe menyu rusauye. Iwo hauna kupindwa nepfungwa imwe chete here? Inangu ndikangoti aiwa handakupindwa nepfungwa iyo, asi chete chaingondipo fiye chete kwaari chete.
ndechekuti inini ndakambopromiswa hangu nevamwe vanotamba naye vachiti ndine mufana wangu ari kukotwa, asi mufana akandinetsa, ndichatomuitira zvepfuti chaizvo. Ndichatoita kutomuendera live netsoka nditomupfudza nepfuti. Asi hazvina kundipa fear kuti ndinge ndichiuya kunoko. Ndakangoti kana zvokuti ndokuronga kwaita anongosaskisa. Alright. Ranguva kuti mutaure chokwadi chezviri kuitika. Nekuti papa kuzobatirwa pfuti-pfutika kunge muine masecrets amuri kukipa. But kana mataura haachakuurai because akuzwa kuti taurai. Ya, inini chimwe futi chaindipisa fear ndechekuti mukomanawo achitaura neshamwari dzake aiti inini mukomanawo ndikangoona kuti zveshuwa ndiye munhu ari kunyanya kusimudza musoro, ndinofanira kunge ndichimuendera kana ndichimupfudza nawo dzisati dzaenda kurefu. Saka zvimwe zvacho zvaindipewo fear kuti nditi vakomana onai like now ndakufamba netsoka pandogara pacho anopaziva. Saka ndaingosvika kuti sometimes ndogona kungoingwa usiku ndikadini ndikapfudziwa. Saka zvimwe zvacho ndaitya, but kuti ndipikisane naye kana kutauradzana naye nemashoko ayo ndasingatauradzane naye. Ini ndinoitwa Veronica Mutise kana kuti Mai Malone. Ndakaonawo mukomana achisvika aisaya kumba kwangu achida kutsvagawo rubatsiro. Akanditi sisi, ini ndauya ndiri kutambudzika, mhuri dzangu dziri kurwara, vakadzi vangu vari kurwara. Saka ndiri kuti ndikafamba kwandiri kufamba ndiri kutaurira nyaya yekuti hauna kuenda kunoripa, ende unobatana vamwe unoripa. Saka ndashaya kuziva kuti ini ndoita sei, ndotangira papi. Ndo pandakamubvunza inini kuti ko iwewe patakaita programu irese inini seni ndiye ndakakuona ka1 pamwe pese wanga usisa uye chii chainetsa. Iye mhinduro yaakandipa akanditaurira nyaya dzekuti nyaya yekuti inini ndairwarirwa newana, asi inini ndakapokana nazvo nekuti ndakamutsanangura ndikati Isaya, kana ndakakutarisa iwe ropa rako neropa rangu tingori vamwe chete, ende hazvimbofa zvakachinja nekuti pakaita ngozi, unongoramba uri hanzvadzi yangu chete. Asi chandiri kuona zvinhu zvakangooma kuti iwewe mufamily makazvara mufamily imwe chete, iwe wotsauka woenda kune vamwe. Kazhinji maonero andiri kuita inini dambudziko rawakasangana nderekuti unogona kunge waitya. Akati sisi icho chichokwadi chekuti ndaitya ndanga ndine fear. Saka chandakwanisa kumubatsira ndechekuti ini ndakamudza kuti izini handamabatsiro atinokuita Isaya, nekuti isusu kana wakaona mavidhiyo ekuenda kwatakaenda kunoripa handiti wakaona vanhu vachipaiwa. Akati shuwa ndakaona vanhu vachipaiwa. Ndikati ndokukamurwa kwatakaitwa, kunyange ndingakude zvakaita sei, kunyange ndingakuswededza padhuze zvakaita sei, asi panyaya yemhepo iyi handina matorero andinokuita, inongoramba iinewe chete. Saka zvauri kutsanangurirwa iwewe ndizvo unotofanira kuti uite, asi mabatsiriro atingakuita inini ndiri seni, nekuti angataura kuti ndaenda kunana baba tichasangana sefamily. Ndikati even kana na baba wakauya mabatsiro anengakuita inini ndavakwanisa kubata mukoma Andrew, nekuti isusu taifamba namukoma Andrew ndo taifamba nawo kuzosvika tiende kunana sekuru waitibatsiridza kusvika tinosvika mumusha Manamandi. Akati sisi maita basa, zvandichaita inini mukoma Andrew ndagara ndinzombotaura nawo, saka ndichawafonera kuzoti zvosvike musi waranhasi muchisvika pano. Aiwa, pakanaka. Maita basa. Mubvunzo wandinawo kwamuri baba mumwe chete, ndo mamira akaita zvinhu aya, saka zvoitwa sei? Hongu zvechokwadi dambudziko rakasvika nemukomana chimiro tachiona. Isu hedu panyama hatina chatinokwanisa chakanyanya, asi kungomupawo zano rekuti kana munhu uchienda kunoripa zvengozi zvinoda chiremba, zvinoda mhepo. Saka ndo zvatinokwanisa kumubatsira nazvo, nekuti isiso tinenge tichitotyawo iyo mhepo yakati tisabatirane nevasina kukwanisa kunoripa. Pakanaka. Kana kunze kwangu mine mashoko amoda kuwedzera.
ya ndine mashoko andiroda kuti ndinyatsojekesa nhau imwe yanga ichitaurwa nemukomana uyu. Isu dambudziko iri takaribata kwe7 months. Pa7 months shoko raingoparidzwa. Ani nani wese wari kunze kwenyika wari kuSouth Africa chaiwo waiziva nyaya iyi. Taigara misangano yataigara tichipa maupdate kuvanhu. Vanhu vachiuya vasina kukwanisa kusvika panzvimbo vachitumira macontribution. So kana usina kubvisa macontribution ndo zvinodudzira kuti hauna kukwanisa kubatirana nevamwe. Iye zvakanga taure zvekurwarirwa nemwana, asi tikuona kuti izuva rimwe chete kana kuti mazuva 2 pa7 months. Pese pataiungana anga asingauye, kungoto hazo ane zvimo hake zvakavanzika zvaasingazokwanise kunyatsoburitsa pachena. Asi nekuda kwokuti ane dambudziko nhasi azouya hake. Zvino munhu waari kurwisana naye imhepo, havasi vanhu. Ndangoda kuti ndipajekese nekuti panhau yekushayika kwemwana wake, vamwe vaimuti ndewe kwaMandi, vamwe isiso timuti ndewe kwaB. Saka munhu aionekwa sekunge ari pakati nepakati. Saka vanhu taitotyawo kuti akauya saidi iri, isisu saidi redu revanhu vakaripa ndo rainzi rekwaMandi. So ipapo ndo pane nyaya ipapo kuti anga asinganyatsobuda pachena kuti ari divi ripi. Tese tinongoziziva kuti munhu unomirawo nemwana waamai vako wemudumbu rimwe chete ndo zvataiona zvaakanga ari. Saka ndo pane kakutya kaanga ainako. Hatina kumurasa nokuti vamwe vasina kukwanisa kuenda kuChipinge vakatumira mari dzavo dzemacontribution nemari dzekuzopairwa kwevana, nokuti painzi pamwana wega wega panodiwa $. Uchitaura zita remwana wako uchipairwa, uchitaura zita remwana wako uchipairwa newe wacho. Saka iye ane here waari kuti waikomunicata nawo wacho waakatumirawo mari yake yekunopairwa. Nokuti iri shoko rekunopairwa takanga tatoriziisa vanhu, munhu wese akazoenda kuChipinge achitoziva kuti chimiro chakaita sei, zvizvi kunoitika kuChipinge. Ndingangoti ndo zvandingade hangu. Iye zvino izvi ndo mamiro aita nyaya. Haana kukwanisa kubatana nevamwe pavaibvisa macontributions. Saka chii chaakudikanwa, kubvisa contribution here oenda unoitwa chivanhu chacho, kana kuti sekuru Nkosanjera vachitaura vaiti zvinozofambiswa sei kune vachazouya mune ramangwana. Mune nyaya iyoyi Dr. Nkosanjera vachitaura nyaya vakati ichaita mapart 3. Saka hazvichagone kuti abvise contribution. Iyi ndikuona sekuti yatova second part yacho. Vachangoitawo sezvatakaita. Asi zvavo zvinogona kureruka nekuti inhau yaakuzikanwa kudhara. Havachina nidhi yekutsvaga musha wemhuri yekwaMandi. Zvinhu zvaakutozikanwa. Kana achikwanisawo kunotsika Dr. Nkosanjera whoever mumwe chiremba hameno zvaanenge akwanisa oendawo nekuna Mandi. Handinyatsozivawo hanga, asi ndiri kungofungidzira kuti ndo zvakafanira kuti panofanirwa kuwana chiremba nemunhu ari kubatwa nemhepo yacho, nekuti mhepo ndo yakachaja muripo watakabvisa. Aiwa, ndinotenda. Right, inini ndandoda kutaura pamhuri yeZimbabwe. Ndakamira nomukomana uyu auya mudzinza achida kupuwa gwara rokuti aende kooripa. Ndine mubvunzo wandandoda kumubvunza. Pano pandanzwa mishumba musiri kunatsopindirana wamwe paaita ano munhu waimbokomunicata naye achitaura kusvika pakuti akamuudza urwere kuti ndino urwere rwemwana. Saka ndo mubvunzo wandandoda kubvunzana naye, ndini inini waakambokomunicata naye zvimwe zvacho. Saka ane zvimwe zvaataura zvechokwadi nezvimwe zvisina kutaura zvechokwadi.
Akakomuniketa nemachiti kudi. Right, kubvira pakanzi mhepo iyi yatanga kunetsa mudzinza medu yaakufambiswa. Pakatsva dzimba dzaB anga aripo ye mukomana dzakatsva aripo. Zvafamba zvadaro dzinza rakaungana rakutanga kutsvaga kuti zvii rakuita macontribution araita. Iye taita kumuzivisa nefoni chimudza parongwa zvakadai saka ndaimuudza anotumari tinenge tuiri tutatu akambobvisa kumashure pakati nepakati pohurongwa anga sabvisa baipapo. Saka asabvisa nekuziva kutoti atone tumariwo tunodarika isusu taikwanisa kubvisa isu tisina mari ane mari. Saka paingotipo isusu question mark yekuti kowai munhu atone mari akutadza kubvisa $30 isu tichikwanisa kuibvisa. Saka taingofungira kuti munhu anenge ada kuti tapa uyu asi takaramba tichiita rudo naye tichimuzivisa kusvika pafinal. Tasvika pafinal rokuti kuti mangwana tiri kumuka tichienda kuChipinge. Pakaitwa mutambo wakaitwa pano manheru acho takamuzivisa ini ndikamufonera ndokwanisa kuti apindura kuti ndamufonera akatondiudza ini akati ndiri kutonzwa shuwa pakutorira ngoma amene kuti umbunzei kuti ipapo ndamuudza kudaro kuti mangwana tikumukira kuenda akandopindura kuti kudini. Uri kuzvinzwa mwanakomana? Zvakunzwika zveshuwa akandizivisa zvese zvaro but ndikangodzokorora zvimwe chete zvidini kumafainal akaitika ndandatosuduruka pamba nemwana. Saka zvinhu zvacho ndogona kutondera kuti zveshuwa ndakamupindura ndichiti ndiri musango nemwana. Kana ndatisina kuti zvangu ndiri musango nemwana handichaziva asi ndandiri musango nemwana. Pavana wangu 2 ndingangoti akarwara neakazoshaika uye akarwara akazotopona papazotorwara umwe ndiye wacho akashaika. Saka zveshuwa aiwa handisi kuramba moshandinayo zveshuwa muri Zimbabwe. Ndakatadza kubatana nevamwe panguva yandaifanira kunge ndakadini ndakabatana nevamwe. Ndinotokumbira ruregerero kubvira kana kuhama dzangu chaidzo kuti aiwa ndakakanganisa ndaifanira kunge ndakabatana nevamwe asi panguva yemafainal zveshuwa ndakakundikana zvese zvaidiwa nekutyawo. Zvimwe zvacho unotya komendo, zvimwe zvacho ukapromiswa pfuti zvifunge kuti ane pfuti usina kana pfuti yanayo here. Tinongonzwa sekudaro. Ameno kubvunzo wangu. Amen. Apa ndofunga azotaura chokwadi chacho chekuti ndaitya. Ini ndamuudza akanitaura kuti ndazvinzwa ndiri kusvika ndiri kuuya zvokuti urwere akazozvitaura tatobva kuuripa. Achitouya ipapa taakuchibvunza kuti koindawo azokundikana ndopakazotaura urwere asi ari mumashure zvake tisati taenda koripa urwere hwaitaurika asi hwanga uri kumunhu wese kuti isu taitosangana uno zvakawandisa asi ndo zvataizama kuti dai chinge taripa urwere upere nokuti iye urwere rwaaichema naro nemhuri dzese dzakazotongosvika pakutongofa dzaida kuti agadzirise dzacho. Isusu dzedu padzakangoziva kuti shuwa taenda taripa dzakabva dzapora nanhasi hatina chatakazosangana nacho. Saka ini chandinoda kuudza kwaari nemhuri yeZimbabwe yechinzwa ndechekuti mhiko yatakakapuhwa isusu kutaripa unzi tisabatane. Kutya kwaaiita iye achitanzi ndaityawo shuwa somunhu ndiro mumhuri mabi nanhasi isu tiri kutomutyawo tichiti uyu ichokwadi kuti adzoka. Saka isu tinotaura kuti tinozobatana naye kana achinge aenda kooripa akaripa zveshuwa odzoka aiwa tinobva tabatana naye. Ndo chandinoudza kumhuri yeZimbabwe kuti komana uyo akaenda kooripa shuwa tinobatana naye. Saka imi tinosira kwamuri basa une mishumba muchitomubatsirawo mumubatsiro protocol kuzivawo kwenyu siri chimudzowo kuziva kwedu kuti akwanise kuti aende kooripa ngomana mubatsire shumba. Nau mainzwa Dr. Mukozanjera ndinovimba manzwa mashoko ari pano makataura imimi kuti vachauya havo
vakuuya chandakakumbira kuvakumbirira tsitsi musavarange nemwoyo une hasha une shungu asi mungovatambira sematambiro amakaita vekutanga. Munhu wese anokanganisa uyezve munhu wese anodiseva kuwana a second chance. Naizvozvo muri eZimbabwe tichakuudzai kuti tinenge tazvifambisa sei kana kuti vanenge vazvifambisa sei. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Regai tidzokere kwaRusape nekuti kamukuzwa kuti iye zvino tiri kutambira kwaTencent. Regai timbobvutiza kuna B naMandi. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Andrew Neshambadiro zita rangu. Senguva dzese musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.